Zita makuriziva, Zita ndoitwa Peter Mutarani. Welcome back to Peter's Passion. If it is your first time here, please click the subscribe button or buy a notification bell so that every time Pano posts a video, no pure notification. So without wasting much of your time, guys, I have good news. We have reached 1,000 subscribers and you guys made it happen. I really appreciate you guys. So on this video, ndinema questions and kubvunzai, and also I will be telling you how this journey has been so far. But guys, you've been supportive. Thank you so much, Team UK, South Africa, Australia, Zimbabwe, everywhere. Thank you so much, guys. Thank you, thank you, thank you, thank you. You have shown me the love that I never had. So thank you so much, guys. Let's meet in the comment section and talk about it. Saka dawa kutendai so much nekusupporta, dawa kutendai nekusubscribe. Dawa kutenda mama vamwe vari ku UK. You know guys, vakaona story yangu pana Shelton. And vakabva vangokomenda vakati vari kuda namba dzangu kuna Shelton. Shelton nobva avasendera namba dzangu. Guys, guess what? Vakandisendera mari. Ndakasenderwa mari from Norway. Guys, I want to thank mama ivavo. Handida hangu mention zita nekuti anotombaudza kuti ndichaita video inoyi or ndichataura nezvazvo. But mama kana muchiona video inoyi, I don't know kuti ndokutenda I say thank you so much nekundibetsera. Team UK, thank you so much. Ndiri kuona, I'm seeing you. You are so supportive guys, I'm telling you. Semunhu akakura ari isolated, ari lonely. I'm no longer lonely. I have you guys to chat with. I'm reading every comment. Every comment I can respond to it. That's what I'm doing every time. I'm always in the comment section checking your comments. I never thought kuti after 3 weeks nchange ndapinda ndakupinda 1,000. Because kuti umonetize pa YouTube unofana wange waricha 1,000 subscribers. Unofana wange waricha 4,000 watch hours. But izvozvi zvikutaura kunoku tasara mbichana. So mandipusha mandisupport. So chandoda kumbokubvunzai sevanhu vanondifarira, sevanhu vanondifollowa, what is it that you think I should fix? Inini ndobvuma correction because ndimi vanhu vacho. Ndobvuma correction. Ndechipi chamunoti ndinofanira kugadzirisa? Uyezve ndechipi chamunoti ichi uri kugona? O ndotaura nechirungu here kana ndotaura nechishona? Ndibetserei, ndimi vanhu vacho, ndimi consumers, ndimi munotondiudza kuti tinonakirwa pamunotaura neshona, tinonakirwa pamunotaura nechirungu, because ndimi muri kutondirera, ndimi vabereki vacho. Ndasingatombozivi kuti munyika in the world kunotori nerudo rwakadaro, vanhu vanotori nerudo rwakadaro. Pandakazozviona kuburikidza nemi. Of course variko vamwe vari negative, vanenge vachituka, hauna nyaya iwe, wazodai. I'm adapting, ndiri kutoadaptawo ndichitoona kuti ayo handitorina kana hasha, handitorina kana anything. Watasa even vanhu vandoresponda vanenge vataura zvisirizvo, handitukani navo. Because the moment auri kutuka munhu akutobva. Ende shoko rinozotitaurira kuti hanzi mhinduro nyoro inodzora utsamu. It's like uri kudurura marasha musoro memunhu. Munhu ari busy kutuka, ari busy nehasha achifunga kuti uchamutuka back, ubva wangorelaxa zvako. Because ndichida zvokutukana nevanhu ndinozviita. But ndakanyatsozvibvunza kuti zvobetserei, ndinowanei pazviri. Unotoswera wakatsamwa watukwa nevanhu. Zvotsamwisa, swera wakatsamwa watukwa nevanhu. Pandakazoona kuti number 1 munhu akuziva, ari kungokutuka, ari kungofungidzira zvaari kufunga musoro make ndozvaari kuita. So kune vamwe vanhu vanotongopushwa naSatan. Because sometimes dzimwe nguva idzi tichitaura shoko, tichitaura zvinobetsera vanhu, Satan haadi chinhu chinobetsera munhu. He is always against munhu. Saka ukataura chinhu chinoheupa munhu mulife yemunhu, kune vamwe vanhu vanomanipulatwa nemaspirits akashata vouya vachituka. Zvakavana nepandakaita my recent video ndichitaura kusiya kwandakaita kwaMarange. Vanhu vazhinji mostly not I think vanhu vese 100% vanhu vakauya vachikomenda zviri negative ndevekwaMarange ende vaituka nezvinyadzi ndaitodhirita mamwe comments. But izvozvo handizvindirwadzi because inini handina ndatuka. Ndaitongotaurawo story yangu, ndakabuda handina wandatuka. Handituki munhu ende hamusuzomboona ndichituka munhu. Kana mukazondoona ndakutuka munhu maybe zvinoitika in future but mundidzorewo. Because ndiri umwe wenyu. Vamwe venyu muri vana mama, vana hanzvadzi, vana bhudhi. Saka ndimi family yacho. Ishungu dzangu kuti ndinge ndichitaura nemi kudai so.
Ndimbokuudzai zvakaitika. I think ndakambozvitaura mune imwe video. I think ndandiri about 10, between 10 or 15. Ndakaita dream ndichinzi uchaita munhu mukuru. So nguva zhinji ndaishaya kuti kuita munhu mukuru kwandichaita, because ndakaona murume anga ane like a robe, right, garments jena, paangouya kwandiri akanditora akaenda neni muchibage changa chiri evergreen chekuti ndaisaona kwachaigumira. Ndobva anditi uchaita munhu mukuru chete. Ndozvinhu zvaakataura. That man does not talk too much. Ndozvaakataura munhu iyeye. So in my life ndaingokura ndichizvibvunza kuti, and the funny thing, ndo hope dzandisingakanganwi pane dzakaitika kare, idzodzo hope handidzikanganwi zvachose at all, handidzikanganwi. So ndaingozvibvunza kuti ndichaita munhu mukuru pachii chaizvo. Ndomboti ndichaita mari, ndomboti ndichashandira Mwari. Ndandisingambozivi kuti mukuru wacho uchava pai, because pandakaita dream yacho ndandiri mudiki. Saka kuti ndinzwisise, even ndakazotanga kutofungidzira ndakunamata kuti maybe ndichadanwa naMwari, maybe. But now ndakutanga kuona kuti just within 3 weeks vanhu vakutopinda 1000. Saka ndikave nefollowing hombe yevanhu vari kunditevera. Ndichameka sure kuti vanhu vese ivavo ndichavataurira zvinhu zvinovaka, hapana vandichatuka. Hazvibetseri kuti wofolowewa nevanhu wovatuka futi vanhu vacho. Saka munhu mukuru maybe ndo pandakuona, asi iwo kana une muonero umwe wauri kuita nogona kundibetserawo. Ini ndiri munhu anobvuma kudzidza. Pamune muchitaura mucomment section ndichitoona kuti uyu munhu ari kunditsiura, uyu munhu ataurawo zvechokwadi, uyu munhu ataura zvechokwadi. Pane vamwe mama vakamboti iwewe creator group reWhatsApp unge uchitibetsera uchitidzidzisa shoko paWhatsApp. Izvozvo ndakazoresponda ndikati chatanga ndanamata nezvazvo, ndonzwa kuti Mwari vanoti chii. Because inini zvakaindikudze guys, inini handisi pastor, inini handisi apostle, handina any office yandinayo muChristendom. Ndingori a believer. I'm just a nobody. So yeah, my titles amunondipa henyu handisi kuti mirai kana kuti chii, but ini ndiri kuti handizviclassify. Imi mukandiclassify, it's up to you. Kana Mwari vachizoblema imimi vanoblema imimi. Kune vanhu vanonditi hanzi apostle. Kana matozviona zveshuwa kumweya, kana mazviona panyama kuti ndakafita kuita apostle, pamwe ndo zvamuri kuudzwa naMwari. Handisi kukumisai futi. But inini as of now handizvidaidze neany title. Ndinongozviti ndiri a believer. So vamwe venyu vanofungidzira kuti uyu akatoita theology akazodai. Theology yandakaita ndeyekuti ndakaverenga Bible back to back, not once, several times. Kana iri New Testament ndakaripita ndicharipitazve kubva kuna Matthew kusvika kuna Revelation. Each and every topic that you can think of, and ishaiwi reverse izvozvi nemusoro. Saka ndinoda kukutendai so much nesupport yenyu, mamira neni, and musa give up guys. Pamune maona kuti even ndakuita mavideos anoboa, tell me kuti ayo wakufana kuwedzera moto apa, wakufana kudai kuti murambe muripo. So I know kuti in future or pamashure apa pane zvinhu zvandingangodaro ndakataura zvamune musina kufarira kana zvine musina kuwirirana nazvo, munongouya kwandiri politely motaura neni, even comment section imomo motaura neni kuti apa. But chandoda kuti muzive manje musati mauya, kana iri nyaya yedoctrine yaunenge usina kuwirirana nayo, just know kuti inini ndogona kunge ndiri wrong, iwewe also unogona kunge uri wrong. So let's have a discussion iri peaceful, isina kutukana. Kutukana hakuzi healthy. Mukaenda imimi pama YouTube channel evarungu havawanzo kuita zvokutukana izvozvo. Munoziva kuti kutuka munhu kukesa munhu, ende kukesa munhu kutomudonhedza. Because even varoi chaivo vachiroya paya ndozvavanenge vachingoita, vanenge vachingotuka. Kutuka kutaura zvakashata pamunhu. Saka iwewe kana uchitaura zvakashata pamunhu hauna kumbosiyana nemuroi. So avoid kutaura zvinhu zvakashata pamunhu. Panozocategorizwa vanhu nemabasa avo, unowanikwa uri mucategory yevaroi. Nekuti imagine paunoenda kudenga kana paunenge uri pagedhe rekudenga, kobva kwanzi varoi endai, iwe bva wasara wakamira. Unonzwa ngerozi yako kubvunza kuti kwewe wakamirira ipapo, kuti aina handisi muroi kaini. Unofola into the category yevaroi, even though wanga usiri kubuda usiku, but ninawe kuti waikesa vanhu. Just like pachanzi mhombwe endai uko, vaichiva vachanzi ko imi makamirira ipapo, endai kune vamwe. Hatisi mhombwe anambopomba na anyone. Aiwa, Bible rine ichitotaura kuti ukatongoita ruchiva chete nekuimagina chete zvisina basa, watoita upombwe. So this video ndiri kungokurukura nemi ndichiita discussion.
ene chichazoita time yekuti I don't know kuti ndichaita live here, I don't know kuti ndichaita live streaming here yekuti ndine ndichiita inonzi question and answer, yekuti muchabvunza questions enyu ndichipindura one by one, either about my life, either about zvandinoziva or zvawakanzwa ndichitaura, anything, any question, even inoprovoka ngaiuye. So ndimi vanhu vacho. Ende chandokumbira futi ndechekuti munoona panomambe kuti munogona kuona video muri busy, siyai play yega. Ngaindikudze zvinoitika because vamwe venyu havasi ma-YouTubers. Zvinoitika pa-YouTube nezvekuti ma-adverts aya paanoplaya, even musipo, roplaya rosvika pakupera, parinonopera paya roskipa rega, yokontinya, yonoplaya futi rimwe adverts, yokontinya, yonoplaya futi rimwe advert, yokontinya. YouTube inobhadhara ma-adverts. Haibhadhari kuti hanzi paita view, because view unogona kuviewa 2 seconds usina kuplaya advert, view yako inogona kutadza kuverengwa se-anything, inotonzi ispam, inotodilitwa. Saka ukaona video 5, 6, 10 minutes zvichikwira, ma-adverts achaplaya, akaplaya 3, akaplaya 4 pavideo, ndokuenawo kwangu kwandingaita inini. So regainimboshare nemi zvakauya mupfungwa dzangu panyaya yeYouTube channel iyi. Remember pakauya Shelton and Charmaine paya, ndikasangana navo vakandiencouragewawo kuita mavideos. Ndandagara ndinayo channel iyi, right? But yanga yakangonzi Peter Mutarani and yanga ine 42 subscribers. And masubscribers acho vanhu vekutoziva vandaingoti ndikasangana nemunhu noti subscriber, ndikasangana nemunhu noti subscriber, but not really kuti ndainditombori neidea yekuti ndipushe zveYouTube. Zvazvisimo mandiri. Ndaitongoitawo hangu ndichitongouploadawo mavideos mamwe asitorina kana order. Ndisitombotaura zvinhu zvine musoro. But pandakazosangana naShelton ndo pakazondudza kuti mune potential baba. Itai zvamune shungu nazvo. Izvozvo muchaona kuti vanhu vachatevera sei. So ndo pandakabva ndazitanga kuita shungu. Saka ndakabva ndafunga semunamati ndikabva ndanamata ndikati Mwari, ndezvipi zvakanaka. Inini sometimes kana ndichinamata dzimwe nguva handinamati munamatiro unoitwa nemunhu wese, vanhu vazhinji vanonzwa vachinamata. Ini ndine a way yangu yandinonamata nayo. But let me share with you sometimes how I pray kuti ndonamata sei. Indogona kutora chair kana kupfugama or whatever posture, ndobvunza Mwari like I'm having a dialogue. So I did that. I kind of like had a dialogue naMwari, but not kuti anga aripo or ndaimunzwa achipindura, no. But the results zvakazouya after ndakabva ndanyatsozunguona kuti maybe that's where God wanted me to go. Ndakagara pasi paya ndikati, nhai Mwari, mabusinesses atiri kushandira aya haasi emaKristu, and many of the people vatiri kushandira vanotori masatanist. Tiri vana venyu kudaro, hazvingaiti here Mwari kuti inini ndiite basa renyu, mushure mekunge ndaita basa renyu ndoitawo ma-earnings from basa renyu. Zvandaibvunzira izvozvo ndezvekuti ndakaita YouTube yekuti ndinge ndichiparidza shoko, ndokwanisa here kuena nayo zvekuti all that I will be doing ndezvekuti ndichibenefita vanhu vaMwari, ino ndichiena a living from there. So because at the end of the day, even ukazotarisa shoko raMwari racho rototaura kuti chegumi chaibviswa nevana veIsraeri 10% yacho chaipiwa vaLevhi. VaLevhi ivo vozotiwo pa 10% yechegumi chavapiwa vaizobvisawo 10% yavo ichienda kuna Mwari. Saka chegumi chaishandiswa kubatsira vaLevhi nekuti vanga vasiri kuenda kubasa, vaingoita basa raMwari. Then dzimwe mari dzaizongobudawo ipapo dzaibuda dzichiendeswa kunherera nechirikadzi, dzichiunza chikafu mumba nekudidi nekudidi. So po pane paanotaura also kuti do not muzzle an ox when he's trading the grain. Like zvakafanana nekuti uchirima paya po ari kutoti hanzi usaise mombe chaheki, usavhare mombe muromo painenge ichirima, rega irume ichienda ichienda. But zvinhu zvazvo zvisingarevi kuti usatovhare mombe. Yanga ingori teaching yekuti pandiye ndichikuparidzirai musandinyimewo chekudya. Ende pane pamwe paakataura po akati, ini ndakakupai chikafu chekumweya, zvakashata here kuti mundipewo chikafu chepanyama. So mascriptures akanga akuuya mandiri ese waya kuti ndikazosvika pakunzwisisa kuti zvakanakawo kuti chechi ibhadhare pastor. Not kuti pastor apiwe mari yese aise muhomwe make. No, church board or church members ndo dzinofanira kutoti pastor tiri kukuappreciate aione this amount.
So izvi zvinoitirwa kuti mubvise pastor wenyu pakuenda kubasa, because pastor wenyu paari kuenda kubasa vanokana maCV nekudi inandooni hangu zvakafanira kuti pastor aende kubasa. Sevalevhi vanga vasingaendi kubasa vaitodya mari iyoyo ine chinzinde yaMwari, vaitopiwawo a certain percentage. Valevhi vaisapiwa 100% yetithe yabviswa nevanhu, valevhi vaipiwa 10% yetithe yabviswa nevanhu. So mavhesi akatanga kuuya mandiri imomo ndichiita a dialogue yandaita iyoyo, handingazivi kuti ndingati ndiMwari vaindipindura here ipapo o chichaitika. So I ended up realizing kuti ndakaita basa raMwari, ndakaita evangelism, ndakaparidza nekudzidzisa shoko raMwari, YouTube ikandibhadharawo kuti iri kuplaya maadverts pachannel pangu, zvinenge zvisina kushata. So ndo conclusion yandakabuda nayo iyoyo. But I don't know, I may be wrong about this whole thing. Mimi ndimi vanhu vacho. Tell me kuti munofungawo kuti chii? Do you think kuti zvakashata kubhadharwa neYouTube uchiita kubasa raMwari? Because YouTube chainobhadhara maadverts. Saka advert yamunoona ichiplaya yaya pamwe inenge iri yebenki, benki ndo rinenge rabhadhara YouTube. Saka benki rikabhadhara YouTube, YouTube inondipa 55%, YouTube yotorawo 45%. Saka chiri kubhadharwa hakusiko kuti vanhu vaona video, chiri kubhadharwa ndechekuti maadverts ndo ari kubhadhara. Saka ndakaona hangu inini zvisina kushata. But like I said, kana uine umwe mufungo, inini ndiri open to learning. Ndinoona kutodzidza from what you have to say now. Mutauriro waungaita uchidzora munhu unogona kuita kuti munhu atendeuke o munhu atopanduka more. Like I've said, ndakaona vanhu mumacomment section vamwe instead of correcting you zvakanaka, munhu anouya achipopota chete. Even uchitaura zvinhu zvine musoro, mutauriro wawazviita ndo unoita kuti comment yako chaiyo irejectwe. So ndiudzaiwo mafungiro enyu imi kuti todii, because ndogona kuchinja content ndoti alright, handichadi kuita content yekwamwari nekuti vanhu vari kuti hanzi uri kubhadharisa the gospel. Ndoti alright, ndakuita hangu zvekurima, ndakuita hangu, but still varimi ndo vanenge vakutobenefita kana ndakuita content yevarimi. Vana vaMwari havana chavachabenefita. But anyway, toipedza mcomment section. But I'm really grateful. Team UK, I'm grateful. South Africa, I'm grateful. Zimbabwe, I'm grateful. Do you know there are people who are watching me who are in Dubai? Sometimes unotoita zvinhu usingazivi ndo pazvichasvika. Even mukukura imomo, sometimes zvinonzanzi you learn through what you go through. Mukunge tiri tese so, mavideos nekudidi zvichange zvichiadvance. But very soon ndichange ndichiuya futi nemapodcast, nemadiscussions ande ndichitawo nevanhu ande ndichita navo. Whatever discussion yatine taita ndichange ndichikuunzirai. Then ndichange ndichiunza futi matestimonies. Kune vanhu vakaitirwawo zvakanaka naMwari wavo. The Bible chairo inotori testimony. Saka ukanzwa zvimwe zvinhu zvakaitirwa umwe munhu naMwari, zvinogona kutokutendeutsa o zvinogona kukudzora pakurasika. Because umwe munhu anogona kuti iri ndakariverenga Bible, ndakariverenga kuseri nekuseri, zvinhu zvese zvirimo ndakuzviziva. But chimbonzwawo testimony yeumwe munhu yausina kuziva, yausingazivi, pamwe inokudzora, inokutendeura. Ndine mamwe matestimonies evanhu also andakareceiva ari ma-PDF files. Anosvika thousands and thousands of those testimonies. So one day I will do a video ndichikuverengerai one testimony. Mondiudza kuti munozvida here kana kuti hamuzvidi. But I'm telling you, those testimonies are so educative. But yeah, thank you so much. Nosangana zve muvideo inotevera. Naizvozvo, not goodbye.